Pane mashoko aiwa anotenda pasocial media tinoti vakomana vekozwa kuburitsa nhau panapa dzasiya vanhu vasingasi kunzwisisa kuti vakomana ava vari kuzama kutsanangura kuti kudii. Vakomana vekozwa vanozivikanwa kuti they've got their intelligence unit inozivikanwa kuti aiwa inobata vakomana vese vari corrupt aiwa munyika yeZimbabwe, pamwe chete nekudhisimisa news dzinenge dzichisirculata aiwa ari manyepo. Zana pena mashoko anobuda nyorwa panapa panguva inoi ndopanoti subscribe or like out on the bell icon. Panguva inoi yatinoona kuti aiwa the ruling party iri embroiled in a political turmoil. Anoposa this picture ramuri kuona raGeneral Sibanda pamwe chete naConstantino Chiwenga ramuri kuona buda nyora chiti a soldier is always a soldier. He is called general retired in terms of the law. If such a need arises, a retired soldier can take back his uniform and goes back to the barracks in the best interest of the national security and at the majority at large. Take a hint when Kozo speaks. Tomashwa anotogona kukomana Kozo panapa vaiva vachiti liva nhau yavo vanhu vasina kunzwisisa kuti aiwa vakomana Kozo varizama kuti kudii vachitaura mashoko achiti aiwa retired soldier aiwa anytime kana achingoda anosangonopfeka back uniform yake odzokera aiwa kumabarracks. We never know kuti aiwa vari kuti kudii panhau yagenerari patiri kuona panguva inoi generari panguva inoi muchiona vachimobiliza vachiramba corruption. Pamwe mazuva akapfuura vanhu vakambodzwa kumwe kuti aiwa generari variloketa maofisi avo vakadzokera KG6. Panguva inoi vakomana vekozwa ndo pavanopinda vataura mashoko achiti aiwa anytime kana munhu ari retired kana achingoda so long zvingori nenational security anogona kudzokera zvekare kumabarracks. Ingotidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko avari kuva vachipa hindi. Vari kuona panguva inoi aiwa the regime aiwa panguva inoi zvakunyatsa kuda pachena. Vanhu vakaona yesterday aiwa kuHeroes Acre kuti mafactions avako manje kuti vakomana vanhu vanenge vari gathered vachichema munhu one but vachiimba aiwa nziyo dzakasiyana. Tiudzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell.